New Commissioner General of Police appointed. Azvipere mushe pane nhau iri kunakidza vanhu yekuti Matanga, who is 61, aiwa, anova retired nemutungamiriri wenyika, and then the new person or the new general to replace him anonzi Mutamba ane makore 63. Vanhu voshaura kuti saka zviri kumbofamba sei kana achinzi afosiwe kunzi aretire ane 61 but munhu anomureplace ane 63. Sanambira masvika muda nyogwa panapa kuti pasubscribe like turn the bell icon. Panapa tichipinda pahendo yandiki mangwana anodanyira achiti the new commissioner general of police appointed in terms of section 2221 of the constitution of Zimbabwe. His Excellency President Comrade Idi Mnangagwa has appointed Deputy Commissioner General Stephen Mutamba as Commissioner General of the Zimbabwe Public Police. The appointment is with effect from 1 January 2025. Congratulations. Vanhu vanopinda mune section zvamuri kuona mapress statement abuditsiwa ayo nepicture rake. Vanopinda vachibvunza vachiti what happened to Goodwin Matanga? Tonaona nekumangwana isanangura chiti now it's retirement age. Panapa Tonamwa achipinda chibvunza say please explain your comment for the sake of some of us who are still learning. How is the retirement age of the CJ and the police commissioner different, and which section of the Zim constitution is it found? Mashoko anochibvunzwa panapa nekumangwana but anotadza kupindura pamusoro pekunge ataura mashoko echiti ava vana malava vakaextendewa mateams avo kana kuti mabasa avo kunyange vangosvika retirement age. Atsanangura achiti aiwa the constitutional provisions are different but azobvunziwa the section anotadza kupindura. Tuze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Ndakune section medu, so subscribe or like, so turn the bell icon.